12. Minimally 12 years. Mana 12 years. Arabi. Iyo mwana wa yana kwa mwaka mmoja. Bana baya kanyorwa ku referral degree ye 70. Ase video. Kuma. What 22? Tikutaura zvauya pepa rauya. Pepa. Atitumenya zina pepa. Hey. Amana na matraining ndofunga Iraq ya kuchoswa kuzimbabwe. Chango ikatapara zona hiyo. Ndokuza hapo tikaizoe. Hakuna mwana hiyo. Kunyaka zola uswana 18 July. Asi tutunga mamaina. Mamaina. Kuri mwana chawanya yendi. Tukatuma mwana kutrafoni. Kutrafoni. Shop. Mwana ndona mwana kununuka. Tikati chichaitika nina kangaenda naye bwa chimaya chatu kanisa mwana kutangaisa kuti pauya. Andata hadi ndona mwana kukanganisa isi zvimati sizende kutrafoni. Pandaenda mana sakana msikana aine phone yangu pandabiza phone. Ndati chichenda kumba iwe ndoni vari kukanganisa uyu. Sangwani kati ndoni vari kukanganisa uyu. Ndikaba ndaona vanhu vatsura nyakukanganisa kwaita vati kibi yangu likibi yake vana vadiki. Ndadzuka kumba ndikapinda mamai vadiki. Ndikati vangoona kuti savana homework mukomana homework. Amai vakuru pavakaya vakati kunguva yeye amaituma mwana ngati mwana asitashi. Taine sona tienda kumba. Ndobva zvanzi asikuoneka. Ndobva ndamhanya tendera ndikamuona. But 2 times. Chikomana chaita mani takudya chava chamhanya. Pachamuna ndibva kuzviguruguru kusango. Kusango kuzviguruguru kusango so. Taine zvokubva kupi ndobva ndakuramba. Ndobva rohwa nemukomana ibva ndandata kuti tatiri kusango. Kusvika tazoyambaona vayambaona kuna takudya kwegwevo. Takuti vari kubvunzwa akuti chokwadi musikana kubvunzwa akuti chokwadi. Kati menzi nyaya dzava dzatipanisika kuti tingarari nadzo. Dzinorema idzi. Usiku ihwo ndaenda kumapurisa. Ndasikoisisa kumapurisa. Mapurisa basa social welfare. Tatozona yatsamba yekuti uyai kuno kuzvimuzvese zvagadzirwa mapurisa agadzirwa aita sezvaaro. Saka tinacheti kataura kuti mapepa akatwa nechipatara nesocial welfare. Takunzwa. Mwana nese. Madi? Wangu patana jumsia. Sekarang udah. Halo. Angaza bude. Oh. Ana wacha wananiweza. Mwananya kan cakap dengar mana? Itu ora pekati ora. Mama ini, mama sih. Ini aku udah membiang udah kepikiran naik. Udah kepikiran. Aru. Amai dua kepikiran. Amai mau budi.
Mungani. Alright. Oh baba, uda mungani. Baba vaseka, vazodza kawandisa. Vana vadiki. Vamazwa tichaja munhu mukuru nemwana mudiki. Tisabirwa chimombe 5. Tikuweza kudiscourage kuti zvinhu zvati zvike munhu rani. Ready. Indangoti vana ava vanda counseling yakasimba. From both parties ana vabereki vese. Kana vabereki vese tutaura nenharaunda. Kuti musabhuku committee yake nemaperezi ake. Vaise mombe mbiri. Zematuti. Asi mpana. Sie, anoda kutorera mwana. Anoda kuti aziza kuti Indura. 3. Mwana ngawandi kuchikora ame. Guys, parents. Unobhadhara sei? Mwana. Unozoti mwoyo wangu uchitondirwadza so. Sei mpana usadaro. Unobhadhara sei ame? Taura nyama. Mambo ipapo honge. Aimozva. Ndakupindura zvinotaura. Mwana uyu kutaura kwaari kuita ndichimubvunza kuti handisati ndamborara nemukadzi nditarisei. Tsinga yangu haisati yadambuka ndozvakutotaura izvezvi. Ndanga ndasangana nditarisei. Vakuru vaenda kunomutarisa kuona kuti akamira sei. Makaenda pabhailo redu. One of tsika yechivanhu yatinoramba kuenda kumakupuro. Makanzwiza. Makaenda mubhailo redu masabu. Kana anyone akaparticipate kuita mabhailos. One of my bad practices. Yatinoti bad practice paculture yedu. Kutarisa mwana kuti akarara nemunhu here. Makanzwisa mai. Zvinomukuti mabasa rakaoma select kuti tisungadzise vanhu. Mwana wacho kisi pakudzidzisa kwenyu mwana iri peri. Muchidzidzisa mwana wenyu makakuita hekisa. Aibo, saka tendai kuapa ape mombe dzaumbira manje. Makaramba muchitaura manje munopa kuti mambo akwidze mutongo. Kuti ukwidza tsika kumba hakuna tsika dzakanaka dzinoratidza mwana tsika dzakanaka. Ena imosene ndikuda kukurendzera mubereki akangaiswa nemwana asingazvitarisiri mwana ari below the age of 18. Naye asitsengu yaenda kuwabvunza kisa haifananike here kuroti. Mukaona kakudhonzerana kuseri kwechigwenzi. Kuda kuitei. Azipapo baya. Zvisai nyama. Melissa ari pere. Melissa bati. Kisaka. Oh blessing. Kisaka. Blessing ari pere. Ina ipedzine. Unobhadhara sei amai? Akaoma. Baba vari akakupera kana kuti unobhadhara mubhadhare 100. Ndikuone kuti muri kubhadhara ava chifarawo kuti vari kubhadhara mazvinhu amai 100 kutanga kupera kumwedzi waApril apa ndavasiya ka tanga kupera kwaApril ndokuti ndione kuti mimi mune shungu dzokubhadhara muri vabereki